Kuliseiko muri Zimbabwe hamane shamwari kumatimana enyika kwamukave muri muzuva ranhasi anova iye 3 January 2025 apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwechete nekuongorora kuti chiiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwechetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri Zimbabwe kusvika pano paZimstream TV tinokukumbirisa nenyasha dzaMwari, tinokukumbirisa nenyasha dzaJehovha kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tine update yatakubatirai maringe na VP Chiwenga avo vari kuratidza kuti vakaramba kuita handshake na Opa Muchinguri. Ndonya iri pano muri Zimbabwe zvinoita sekuti vakaignora Opa Muchinguri kashiri. Ndo zviri pavidhio, ndo zviri kutaurwa pano neCrime Watch. So toda kuti taverenga statement reCrime Watch, then after taverenga statement reCrime Watch tichazoplaya this video muchinyatsa kuronera imi mega kuti chiko chakaitika. So as we are seeing, yesterday Vice President Chiwenga seemed to ignore Defense Minister Opa Muchinguri's attempt at a handshake as he left the stage at the end of a burial ceremony at the National Heroes Acre. Ndonya iri pano ngatidzokorodze watch. Yesterday Vice President Chiwenga seemed to ignore Defense Minister Opa Muchinguri's attempt at a handshake as he left the stage at the end of a burial ceremony at the National Heroes Acre. So play this video for now muri Zimbabwe kuti one kuti zvirokwazvo ire zviri kutaurwa neCrime Watch ndezvechokwadi. So for now let us play this video in full. Pano muri Zimbabwe tine rimwe video ratakubatirai. Video riri pano muri Zimbabwe pane murume uyu akasangana na gogo. Gogo vanga vachinhonga makeni vachiti makeni aya atiri kutengesa tinozomatengesa kune vanhu vanenge vachiuya vachiti 30 cents per kg. So gogo ava vanga vachitambudzika. Toda play this video muri Zimbabwe kuti muone kuti ndizvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. But before we play the video, toda kuverenga statement iri pano paCrime Watch. According to Crime Watch, the most vulnerable members of our society, particularly the elderly, have been neglected by the system. At her age, Gogo is forced to collect cans just to survive. At her age, Gogo is forced to collect cans just to survive. Ndonya iri pano muri Zimbabwe. Ndo nyaya yataurwa pano neCrime Watch. Toda kuchiplaya this video muri Zimbabwe, but pauchaplaya this video inini pandani chitsvaga nhau idzi pandaona this video ndada kuchema, moyo wangu wanetsekana nichiti gogo ava neage yavari asi munhu achiri kunhonga makeni. Newewo uchaona kuti pauchaona this video kana uine moyo une moyo wemunhu uchatsvaga kuti pane vanhu vari kurarama upenyu hunorwadza. So let us play this video. Tapedza kuplaya this video muri Zimbabwe tobva tazokuendesa futi zviri mberi, but for now let us give you this video. Gogo magadi mukuite ine saga magaba muda umaitise munogara nani gogo kupi merai ndidzike doni pamuna wanda ine gogo ana isakashaya mamune mwechete saka mumune zvikaba zvacho munozvitengesera kuti anongouya anotenga muchinzi mari achipa kg achiita 30 cents kg 30 cents kg. Mune phone handina. Alright gogo. Phone ndakupa iPhone zvese neline racho.
Mune papi pamunogara pacho ipapo? Kuna Church Road pa 705. 705 Church Road. Ndowepa. Ndowepa botamtamba ba church. Saka mune muda mari yekuti muite sei? Mpamba ndepenyu andi? Ndemba yangu. Oh. Yangu akashaya. Oh. Ora gogo. Oh. Oi, Mari. Munotenga muriwo neshuga. Ndichauya ipapo. Ndokupa iPhone. Yese ne line. Kamene muchida ndopota ndichikupai. Ndonzi Elijah Chikonye, ndonzi Chikonye. Ndogara basa sapo ndichakutsvaga. Alright gogo. Alright gogo. Bye bye. Bye bye nzukuru wangu. Vaita basa mwanangu. Gogo, bye bye. Vaita basa. Aiwa akani, it's okay. Ndichauya ipapo. Amati pa 705 yandi. Ikandinyore ipapo. Alright gogo. Alright. Alright. Oh, muna Church Road. 705 Church Road. Ndio ngotuna kunyore. Church Road 705. Zokangane. Ndina peni. Ndiende pamba ndinonyora. Chembere dzedu. Church Road 705. So ngatichipinda mcomment section muri yeZimbabwe ndo zvatingaita pano video mariona zvaita moyo wako paunga uchiona this video wasinzwira wega kuti chiko changa chichiitika. So for now ngatichipinda mcomment section tizwe kuti muri yeZimbabwe yanga ichizvitorawo sei. Gogo ndo vamuri kuona avo gogo avo vakura asi vachiri kunonga makeni vachitsvaga kurarama. Ngatipinde zvedu mcomment section tinzwe kuti vanhu vari kuti chii. So may the spirit of this man find our officials and may they use it to enrich us all. Ndo zvatorava zvakanzi may the spirit of this man find our officials and may they use it to enrich us all. Ndo zvinotaurwa zvakanzi then you hear someone saying no one is left behind, yet here we are, the most vulnerable, especially our elders, surviving by collecting cans. This is not dignity and is not the promise we sold. Ndo zvipano zvatirikuona zvikanzi pamberi neZANU-PF Vision 2030 no one will be left behind. ZANU-PF ndo zvipano zvikanzi it's ironic how people can act kind in front of cameras. It's beautiful to see, truly, but I hope that same kindness exists off camera too, especially for family. These days, kindness is often performed for views and likes, not lived in private. So vanhu havashai muri yeZimbabwe kuti chekutaura ukaita chakanaka vanhu havashai. This man aita zvinhu zvakanaka akatoti gogo ndichapamba penyu chikutengera iPhone, asi we are seeing kuti vanhu vanenge vachingoshora zviriko, but at least atota chinodiwa pakuti gogo vabatsirikane, zvekuti vazobuda pakamera but at least gogo vabatsirikana zvinonzwisisika izvozvo. Tichisangana zvakare pano paZimstream TV tichizokubatisai kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. For you to be part and parcel, yes, this is tichita pano, subscribe, turn on the notification bell, and for now it's bye.